Right, news dziri kupinda muri yeZimbabwe, news dziri kupinda dziri kutaridza kuti right now pane movements pane promises ari kuitwa negovernment yaMnangagwa nana Mutuli Ncube, Minister of Finance. Promises. So according to ZFM Stereo News, Hansi, civil servants cash in from Tuesday as new salary scale kicks in, top grades near $900. Rikatarisa muri yeZimbabwe kuti nhasi iSunday 12 April toti Monday which is 13 toti Tuesday which is 14 pakati nepakati pemwedzi ndovanani vari kuhura pakati pemwedzi eno ndozvitaurwa panapa nevakomana hanzi top grades near $900. Harare, civil servants are waking up to heavier pay packets from Tuesday, with the uniformed forces first to receive the newly reviewed salaries under a sweeping government overhaul that instantly shifts earnings across the public service. With the uniformed forces first to receive, chimbonzwai muri Zimbabwe, pane maanalyst anouya achikuudza kuti no man, ukangonzwa masalaries achitanga achinzi yetu kutanga kupa the uniformed what ibright mirai kudaro vanhu varunzi vari kuwedzerwa masalary, mirai kuti ibribe. Hanzi the figures are turning heads. Ndizvo here muri Zimbabwe, imbonzwai mafigures acho ari kunzi muri kuzvivhunduka, misoro iri kutendera. Hanzi entry level A3 workers now pulling in $370 to $375. pane pasati pabviswa mataxi kapa, ukazobvisa mataxi kuzvaaround 30% wakutona kuti ma$200 and something yaya, hapana zviripo boys. Kana tikaisa maranzi machi ma4,000-5,000 hapana zviripo apa, hapana zviripo. Hanzi B grade salaries jumping up to $435 while mid-tier C band climbs to $535. So hapazipo panokwana maticha, manesi, machii riposapo ndo pavanokwana. So awa achiri mapeanuts muri Zimbabwe. Isu kana uyo uchinzwa uchifarira zvinhu izvi, I think it's only because unenge usati wambonyatsokurarama mune dzimwe nyika ukaona kuti vamwe vanhu vanohura mari yakareba sei. But anyway, vanofarira vari kufarira, it's a good thing kana uchingonzwa kwanzi yepe something is happening. Hanzi at the top, senior D grades are now closing in on $900, peaking at $897. Tesa tabvisa mataxi futi apa, taxi inopedzera. Hanzi the payments arrive alongside ongoing economic measures, including efforts to strengthen the Zimbabwe Gold, which is the ZIG, and existing support packages such as vehicle schemes and housing initiatives. Authorities say the review is driven by a job evaluation framework designed to match salaries with qualifications, skills, and responsibility, resetting the pay structure across all levels in one decisive rollout. iSunday Mail yataura. So muri Zimbabwe unoona chinonetsa muZimbabwe mai ndechekudai. So muri Zimbabwe ndechekuti it seems like mari muZimbabwe yakazara, mari yakaputika zveshuwa, and whoever has got control over maminerals emuZimbabwe ari kuvoora nemari, which brings us back to the point yekuti tavona vanhu vakavoora nemari muZimbabwe, vana Wikino Uchivayo, vana Scott Sakupanya, vana kuda kuwachita Gure, and these guys vanenge vachispenda mari zvekutodaro boys. Kungodai so honzo kunzi munhu wazogwarigwa wazodai wakutokadikwa $100,000. Ningi shamwari yangu iri kuenda kuholiday yakutokadikwa Victor yakutokadikwa $100,000 shamwari. And then kwakuzouya vakuti kumanesi nematicha takakupai $500. Boys, muri serious here? Muri kuspenda tuma $100,000 kunge it's nothing. Muchitengerana japreza mota singaperi boys, muchivapa kudai wamupa $20,000 wasomupa $150,000. Then makuuya kumanesi nematicha imimi. The people who are holding the economy, the people who are giving people the services that actually are needed, the services that bring up and build up the economy. Maticha vachidzidzisa vana vedu, manesi kuzvipatara vari kurapa vanhu, and then muri kutaura zvima $500. That's why maZimbabweans asingagutsikani nezvinhu zvezviitwa neZANU-PF muri Zimbabwe. Maanalyst mazhinji anokuudza kuti zvoitwa neZANU-PF zvine kauchildish mukati, because haungatengiwo maRolls Royce 7. Inzwaika, kana kwauchinzi Wikino is just a single businessman who is not associated in any way with the government, with his Mnangagwa and whatever, it would be fine to see him driving 6 Range Rovers, 6 Rolls Royces and whatever. But because he's associated
with the president, which gives you a direct knowledge of this guy is benefiting from tenders and whatever from the government. And this is how he spends his money. Do you understand that part? That's why it will never be said. And then why must you spend mari yo pakuoresa vanhu? No, they don't do that. Imimo Owedzera yenzwa yava kubva kana mari yenyanga iri 350 yanzi ya 375. Owedzera $20 konzi turning heads. The figures are turning heads. The figures are turning heads. Owedzera $20 boys. 20, $30. $30. Owedzera mu. But isusu taona ma100,000, ma150,000, ma50,000, ma20,000, ma200,000, ma-G-Wagon, ma-Chichijandowaiwaiza. Inzwai ka. Vanouya vachikudzai kwanzi you guys you are jealous when you see Tagwire achisundidzira kuti achigara muzimansion akadai so. No, it's not about jealous. It's about the fairness of distribution of wealth. It can't be possible that in a country with 10,000 business people, only the same guys are getting tenders again and again and again. Guys who have been accused of corruption before. Mnangagwa chaivo vanosurprise vanhu. Unoona pane time yekuti vanhu vazhinji vaiti Mnangagwa is a good guy, but unoona Mnangagwa motorcade yake chaicha inokuudza kuti mufesi uyu hatombori nekunzi kwanzi muchamuona sei. Image yake ka itori image yebowler, itori image yechigananda, like ndo chigananda chikuru. Tasaone maRolls Royce zvinhu ava mukati menhingi chitasaone mota anenge ari paipai ucha kuti it's not necessary. Wangodiwa kuisa maToyota simple president, and then we know you are responsible with our money, you are responsible with our riches, you are responsible with the nation's resources. But no, you decide kuisa maRange Rover 3-4 uisa Rolls Royce for what? The president doing that. Sure kuti isira maRolls Royce nemaRange Rover nemaBenz nemaRaptor nemachichi pamotorcade yapresident munyika iri kunetsekana seZimbabwe. It's like unoona ndo paunotanga kuzviona vanageza vanga vari right pavaiti chigananda chikuru chokutanga ndiMnangagwa himself. It's not that akasaraundwa nevanhu vanonagwana kuspenda mari. Iye he is the biggest spender. And then vanhu vakuhoreswa kwanzi kwaita kuwedzera $20. And then kunzi tuda kutanga kupa kuame ndio atichatanga kupa mari. Boss, they are trying to Zimbabwe hanzi the payments arrive alongside ongoing. Authorities say the review is driven by a job evaluation framework designed to match salaries with qualifications, skills, and responsibility, resetting the pay structure across all levels in one decisive rollout. Zimbabwe tiudzei kuti lecturer wepa UZ, lecturer wepa MSU, lecturer wepa Great Zimbabwe University, lecturer wepa Chino University, lecturer wepa NAST Mbulawayo ari kuhora mari. Does it make sense kuti lecturer anohora mapeanuts akadaro? Munyika ine ufumi hwemahara hwakafanana nelithium, hwakafanana negold, hwakafanana neplatinum, hwakafanana all these minerals ari kumainwa right now muZimbabwe, and then mohoresa vanhu mapeanuts. Is it necessary? But sometimes we have to keep quiet and sometimes what. But this is what analysts are saying. Vanhu vari kukomplaina and isusu tiri kuzvisvitsa kuvanhu. Isusu hatori zvedu side mutapa times, but tinosvitsa kuvanhu macomplaints emacitizens. So mureZimbabwe mukanzwa zvinhu zvakadai soka ndipo munotanga kuona kuti it doesn't make much sense. Because it's about looking at the level of lifestyle iri kuraramwa nemagovernment officials, and then does it match the amount of money that is being paid to the civil servants? A lot of people will tell you it doesn't even make sense, it doesn't even match. So people are saying we want more transparency, we want more democracy, so that we are able to choose our leaders at any given time. That's the main cry. So thank you for watching mureZimbabwe. Maripanapa, my members already subscribed. Thank you for that. Vasat, please, can you subscribe or like a video or share? Yoshika kunimanga Zimbabwe nzakakosha. Vanzo shirikuitika. Thank you for watching.